Zvina kumira mushe mutambo watsvuka ropa right. Haiko zvinezvi manje toda kuti tipinde pane nyaya iri kunetsa mwana wese. Munhu wese ari kunetsa kana muri yeZimbabwe nenyaya yevanhu ve-march and march. Taneta nekudzingwa, and I know kuti a lot of you guys have been waiting kuti uyuyuyu paranonzi kulenda. Arikuya rini? Arikudzoka rini? March and march ichapfuura nepauri ipapo. Hanzi march and march ichapfuura, hanzi ichakumacha. It's always good kuti munge muchifunga zvinhu zvakadaro kuti zvinenge zvichiitika. But now there is this issue iri panapa, and I'm so excited. March and March says it will for the time being no longer work with Ngizwe Mchunu. The organization says as internal investigation uncovered allegations that certain politicians and business groups were attempting to interfere with the organization and create divisions among its members. March and March also alleges that there were attempts to receive and accept benefits with the intention of selling them and undermining the organization. As a result, March and March has decided to suspend its working relationship with Ngizwe Mchunu for now. Ndo nyaya irimo muma streets. Aiwa, wakambona skill rere rinonzi divide and rule. Zvinodakidza nditi. Zvinodakidza, zitsamba racho rakakurisa ravanga vachitaura kuti iko zvinezvi tati timboona kuti nikikini timbosiyana naye mukushanda naye mukomana uyu. Zvakawanda zviri kutaurika because papa chinzi mapoliticians vamwe vanga vatopindira vanga kutanga kutoisa mari kudhara kunodidididi nyaya dzacho dzinenge dzakutaura dzakawandisa. Vamwe vari kutaura kuti zvoni they are busy blaming, I mean vamwe vari kublama the Zimbabwean politicians panyaya iyoyi because andimugona kuti March and March iri kutaura nyaya idzodzi dzekuti zvoni musi wa31 tinge tichitopinda tiri paground tichibatsirana tichiita sei tichimhanya tese. Iyoyo nyaya yekutotaura kuti musi wa31 iyoyo imwe nyaya iri kutopisa zvekutodaro. Saka nabva ndongoona ndikati ndo nyaya dzacho. Aiwa, saka zvakanaka muri yeZimbabwe kana dzichinge dzakudaro zvichinzi vakuda kumhanyisana kuningirikina. Isusu kwatiri March and March ichinzi iri kuparara zvinotibatsira pakuti atichadzingwe brayaka bru takuramba tiri muno bru acha bru waibona acha akiri waivata wena waibata swacho akiri waivata akiri wena wamawata masasko bru angauta ndosiya murungu wangu ndati naye kumakoresa. So it's always good kuti kutiona kuti zvinhu zvakadai zvichiita se zvinenge zvichingomwachuka. Imwe yacho ndo munamato yatinenge tichingokanda iyoyi tiri kuti munamato yamuri kuti tinamatira vanhu vari kuningirina, vanhu vari kumusha, rambai makadaro, ana mbuya, anani, madzimai, ameno vakasiyana siyana vari kungoti namatira, so kungoti zvinhu zvingoenda tiri kuti zviri kumanifesta iko zvineri. So muri yeZimbabwe, without wasting much of the time, let me quickly go pane zitsamba racho tibva tangoonesana. Right, pari kunzi the March and March movement convened its ordinary NEC meeting on the 25th of July 2026 to reflect on a range of issues. The movement noted the reports tabled by working groups and in particular the investigation report emanating from the investigation sanctioned by the NEC in respect of matters relating to the events leading up to the 30th of June 2026 and the aftermath. Accordingly, the movement took the following resolutions. State V. Fulenzi Dibona Miss Nomtazo Mpele victim. On the 16th of July 2026, a foreign national from Burundi or the DRC masquerading as a pastor and a car guard brutally assaulted Mr. Mpele, a sister to a patriot and our dear brother Pastor Mujosti and her daughter with an intention to kill them in their home in Durban. The accused tried to take his life in the holding cell after his arrest. We noted with dismay that when the accused was taken to the Wentworth Hospital for the treatment of the self-inflicted minor injuries, he started performing and pretending to be mentally inaccepted. What was more disturbing
was the fact that the doctor wanted to refer the accused for mental evaluation without complying with the Mental Health Act 17 of 2026, read with the Criminal Procedure Act 51 of 1977. It is alleged that the doctor who treated the accused is a foreign national. Accordingly, the NCE has resolved the conduct and investigation in the regard. We call upon the National Prosecuting Authority to ensure that the victim find justice and that the matter be attended expeditiously. The accused deserves nothing but a harsher sentence, and that after serving the said appropriate sentence, he must be deported to the country of origin. Gender-based violence is a cancer, even it is committed by a South African. The movement received a report from its governance and legal compliance wing following a protracted investigation. The said investigation relates to the attempts by political role players and business cartels to destabilize the movement and destabilize our people. The movement has come to a conclusion that these actions are orchestrated by lazy thinkers, criminals, and beneficiaries of colonialism who do not see anything wrong with our youth languishing in drugs, unemployment, and the delusion of our identity, while they live large at the expenses of our indigenous people. The movement accepts the findings that there has been an offer and accepted of gratification in exchange for the soul of the movement and our people, and this is a war we are prepared to fight relentlessly. We want a united South Africa, and we want to work with people we can trust. Having considered the fact before us, just exposed with the founding principles and values espoused in our mission statement, and having attempted to engage with all our stakeholders, the movement is accordingly resolved that pending further investigation, it will not working with Mr. Ngizwe Mchuno. The movement and the people of South Africa have been deprived and robbed of a great leader and a gallant father until his last breath stood with the vulnerable people of the country. Mr. Andile Mavule Somgada was not and should not remain part of the statistics. He is not a number in the system, but a South African who did not deserve to die. Vazoramba vachingodzika netsamba yacho zvakawanda zvenga zviri mutsamba imomo. Ndingazoswerera ere muri yeZimbabwe mungazorara. Ko ndoda zvokuti murare ere handidi. Ndechida kuti muite se mungoziva zviri kuitika. Saka ipapapa paakunzi pane kuchinjanwa mari kwakuitika. Chinhu chacho chiri kuranwa nenzara, nzara. But nzara iyoyo manje. Kuipa kwezvimwe kunaka kwezvimwe hanzi vanoenda chechi hanzi panoita sei pane mweya wa confusion unosendwa. I think mapapa handisi kuziva kuti kuside group pachatumirwa mweya wa confusion votanga kutadza kunzwanana. So chinhu chichimwacho kachienda down. Hatizopindire mafights awo ndava tine nawo. Isu chatongotaura nchekuti ukaona chimovement icho changodistebeka for now zvinokwanisa kutibatsira. Hatichadzingwi kudzingwa isu guys. Ziso pamuroi ziyai chinangwa kwangona ziya zvinokubatsira kudzingwa kurwadza kundiona kuti we have brothers and sisters vari kufara kwaya mabhazi emara. It's okay guys, endai emene mara iso hatidi because mari dzekukwira mabhazi acho tinenge tinadzo hatidi. Iwo kana kuti unakirwa nebhazi remara, it's okay, it's up to you shamwari. Rowa pasi wakanyarara ukona kuzoti wasvika kutanga kuti kune vamwe wasara iwo enda neremara. So hatisi kuda kuenda neremara. I think vanenzeve dzekunzwa vatonzwa ipapapa. Saka muri yeZimbabwe nyaya maenzwa iripo idiki ndiye kuti kumarch and march hazvina kumira zvakanaka, kuri kumwachuranwa zvisingaite zvekuti zvikafamba mushe iwewe neni tonoramba tirimo 2040 baba.